Ndinokudokesai mabuja akanaka atauya nhau dzogumisira dzosondo rino zuva rechigumi nonomwe mumwedzi uno waKukadzi. Tikutandano yadoka iri kupisa Welshman Ncube azoburika musaki manje kureketa kuno kuti ndiye umwe wavanhu wanga vari kusenza naChabangu. Zvaburika izvi paaenda Jacob Mafume akareketa kuti ndiye haamureketeri webato roCCC, asi areketa yeye kutoti aiwa tiri kusenzesa zvokare kare zva2019 zvokongresi ndo zvatiri kusenzesa. Hino kuti monzora wamuisa pai nobva waita kuona kuti pakaita kunyangara apa wati Welshman Ncube ndiye anenge ari kutungamira bato mazuva 20 chaiwo 90 days pachirungu. Padzinopera kopindawo tendai Biti, padzinopera kopindawo Lineti Karenyikonye. Mazuva mairi apfuura aya iro bato roCCC ragoreketa kuti kwai seneta wavo Seseo Zvidzai ndiye haamutungamiri mudare reseneti, wakati mudare reparamende kwana nomatemba njovu wakabvaisa nevamwe vanosvika 14. Kuno nyasi Jacob Mafume panga ari kuenga pafoni pache agoreketai kutoti aiwa Hlatswayo ndiye haapo akutungamira kuita chief whip. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangara apa paribe ari kuziva kuti kusenza kwavari kuita kuti wamwe wari kureketa zvavo wamwe wachireketa zvavo Chabangu ari papi. Mabuja idi hwendo huno heno kuti zvichapera zvakaita sei, ticharinga zvedu tichiona kuti zvinenge zvipera sei. Ipapa Jacob Mafume agotoreketa kuti aiwa Karenyikone ndiye haakutungamira mudare reparamende. Unobva waita kuona kuti aya kuita kungokanyanisa kuti kanyanisa kunge humba iri kuda kukanyanisa zvairi kujaha hayo. Idi heno rekai tione peno ndo chakakodza humbacho, rekai tikuramba takaringama. Jacob Mafume agotoreketa kuti taakutonadzira kuita kukongresi ipapa taakusenzesa zvavanhu vakavhotewa 2019. Ukaona vanhu vakubenuka kusure kwakadari chibva waziva kuti wachiribe kana gwara rokuenda mberi. Asi zvakanaka zvakadando ndo zvakareketiwa naChamisa kaya zvokuti siyai wanoda zvigaro watore zvigaro tisvike takachena kunzvimbo yakanaka. Kai tigoringa zvedu kuona zviri mberi. Wadzimai wana wakagorowa mumwe wagoti agowatorera mubiyawo murume wapuwa mwedzi mupfumbamwe wekugara mujere. Idi naMwari unobva waita kuona kuti zvinhu zvacho zvinoita kuhwadza, asi ndo zvatopo. Ipapa zvaakutoreketa kuti kana riri basa ravanofanira kusenza rinoda kuti vanhu vatande wavhetiwa waakukona bakusenzi. Idi zvakaita kuoma chaiko. Rekai edu tirambe takaringa. Idzo nyaya dzekurowanadzi kuno mumwe anozviti profeti riro ishiri agoburika achinzi agorowa mumwe mudzimai atori mudzimai mukuru chaiye zvokutoita vamai wache. Kwai mudzimai agoita zvokureketa kuti iye Leroy akaita zvokuba kuno heno kuti zvakaburika sei. Zvaita kumuvhiringa. Rekai tigoona kuti mapurisa acharamba akanyarara chere kana kuti zvichapera zvakaita sei. Charamba takandoringa. Nyasi Monica Mutsvangu anga ariko kuChiredzi achivhura zviri pamutemo nzvimbo yokurugira masaki nokuita zvimwe zvakawanda zvomabasa omaoko omakambani madukuduku. Tikuramba tichitenda izvezvi kuti zviri kuita kudando. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera zvakaita sei. Tinenge tichizokunyepai. Hurumende yagoreketa kuti kwaita futi pokare kamwe kachirwere komheta makumbo kari kuramba kachivhiringa izvezvi kawakutoreketa kuti waakuuya pokare kodonhetsera mumwe mishonga yokudzivirira kachirwere kamapolio vaccine pachirungu. Imi heno mabiya angu yawe dai vatibatsira zvireka kuramba zvienderera mberi izvi. Ticharamba hedu takaringa apa zvinenge zviita.
wamunangarwa wakuenda kuEthiopia kwai wapfuura neikweyo wachiita kukatomboka nyai nevanhu vekuZimbabwe vari kugara muEthiopia mo. Rikaiti kuona kuti zvinoita zvichaburitsa chere kana kuti pachiribe. Idi kumbeya wari kundombeya. Kumbeya chaiko kundotenderera kunge heno ipapo. Charamba takaringa hedu. Apawo mudare paramende izvezvi kureketa kuno kwai nzvimbo yeMount Pleasant, nzvimbo yeHarare East dzazoreketiwa mudare paramende kuti dzakuda vanhu kuti vadzimiririre mudaremo nokutoti Fadzai Mahere akasiya pabodzipoona Rusty Makam wese wakasiya kubva pasiya Nelson Chamisa. Tikuramba tichiita aiwa zvakanaka zvisvino rekai zvienderere mberi ticharamba takaringa pazvinenge zvichienda tichizokunyepai. Nozuro kwakahwadza kwai manhokonhoko ipapo kwakazoita wapwere wana wakazviurayira wakapfara wari mumotika. Kwai wagofurira nawo kutamba kwakupinda mumotika bva yakiya madhoo chivhura wee pariba ari kuziwa wabereki kupembera kutsvaka wapwere hwii kuboeka. Imi wee zvinoita kuhwadza. Kuno kanzuro yeguta raHarare yagoti tichawapa marinda pokare nomabhokisi okuseenzesa nokutoti nyakwa yakadari inenge iri kundoita kuhwadza. Tikuramba tichitenda izvozvo wariita hawo idi. Tikaiti ringe dziri kuitika ipapa munozvemabhizimusi kwai kambaniyo eyaNamibia yakutorongawo kuti ikuzotande kuuya kwebva kuWindhoek kuenda kuVictoria Falls kumapopo makweduku. Tikuramba tichizvitenda. Rekai tione kuti vanosvika papi nenyaya yacho. Ticharamba takaringa hedu tichizokunyepai. Uku ICJ iyo yagoti Israeri ikuita mutsepwede kwai ipapa wendo huno yaramba zvakareketiwa neSouth Africa zvokuti ichimbidze kunhadzira pokare kuti Israeri itongiwe neimwe mhosva. Tikaiti kuona kuti zvinopera sei. Apa imwe nhandare yondege muDRC kuGoma kwai yakavhiringidziwa nobhambo rakaisiwa nowapanduki. Kwakaita kuita kunyangariwa uku. Rekai hedu tirambe takaringa tichiona kwazvinoperera. KZN mapurisa ikweyo kwai agwara shambana mupavhafu wanosvika wana chaiwo wanga wari kunetsana nokupfurana nemapurisa. Rekai tione izvi zvinhuba izvi asi ticharamba takaringa. Kudare rokuSenegal kwakaturwa mutongo nozuro wokutoti izvezvi sarudzo dzinofanira kuenderera mberi hwii kubisiwa zvadzanga dzamboreketiwa nomutungamiri wenyika. Vanhu vari kuita kufara. Wachamudaba waita kudichiwa naye disawo iyo. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Ticharamba hedu takaringa kwazvinenge ichienda. Kwai nyika dziri kutongiwa nemasoja dzinoti Mali, Niger noBurkina Faso dzabvumirana kuti makuno ayano ari kuteera yaya waakutoronga kuti wanhadzire boka ronyika dzawodzo dziri nhatu kuita confederation yenyika dzawodzo. Aidi. Rekai tione zvinonaka zviri kudandika asi pawanotanga manje kuda unyirana wega wegani nokupedzerana nokugwarashana ipapo ndo panotandira zvese. Rekai tirambe zvedu takandoringa kuti vanenge vachikona chere nyaya vari kutandai. Tinoramba takaringa tichikunyepai. Kukinya kwai izvezvi mutungamiri wenyika ikweyo achazoenda kuAmerica kuna Joe Biden mumwedzi wa10. Kuramba tichizvitenda izvo dai zvaramba zvakaita kudando tichange tirikunyepai zvinenge zvakiitika. Algeria yagoti iyo kwai zvaita kunyangara kwai izvezvi makwiriri akuita zvinhu akutoitawo kunge ari kuZimbabwe nokuti mari yavo iri kundogwa chaiko zvokuti unosaziva kuti hoko iri kuita kudando kuita kunge yakagarira nhanzva. Asi rikaiti kuona kuti zvinopera zvakaita sei ipapo. Ticharamba takaringa zvedu tichizokunyepai zvinenge zvichiitika zvo. Mabuja kwanyasi rikaiti gumire pano murangarire kuti Jah Signal idi rekai azotandise futi pokare peno anenge akuziva zvekuimba nokutoti zvese ari kundokopa pakaita kunyangara. Asi ndini wenyu Mhanduwe Wenhau toboyana zuva romuvhuro chairo.